vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakaromba, uye zvekare mukuromba kwangu ndine chikwambo chandakaenda ndichinotora, asi handina kuenda ndichiti ndainge ndichida chikwambo. Chandainge ndichida wainge uri mushonga weLucky. Ndaiva nevamwe vakomana avo vandainge ndichiwirirana navo vaigara kuMbare. By the way, ndine makore 52 years ekuberekwa, saka iniwo basa rangu apo pandainge ndichiri kuzvinzwa rainge riri rekutamba tsiva, boxing, uye zvekare ndaiitawo zvekutamba mahachi, gambling, any form of gambling ndo yandainge ndichiita, ende ndichitengesa zvekare mbanje. Saka dzimwe nguva ndaigara ndiri mumaoko emapurisa. Ndo pandakazoti ndainge ndichifanira kuti ndige ndichizoitawo mushonga weLucky mushure mekunge ndadyiwa mari yakawanda noumwe mudhara uyo wataiti apiri ainge achibva kuMalawi. Saka akati andidya mari kudaro mushure mekunge tabhejerana, ndipo paakazoti haungamboiti bheji neni nekuda kwekuti inini ndiri munhu atori neLucky, ndine mushonga weLucky. Kwava kuburitsa kamwe kabhodhoro aka kainge kaine nyanga yainge irimo mukati. Ndokubva andirakidza paya akabva anditi dai kwanga kuri kunzi iwewe une dzinza neni ndaikwanisa kukupa, kuitirawo kuti mangwana kana wozobheja unge uchizokwanisa kuhwina. Mudhara iyeye aigara achingowhina chete pose pataibhejerana. Saka ndakabva ndachizowanawo idea yekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvakawo chibhodhoro changu cheLucky, nekuti iye akaramba kundiudza kuti chake chibhodhoro ainge akachiwana kupi. Akangoti sezvo iye ainge ari muBrandaya, zvainge zviri muropa, akatobva akatemererwa mishonga yacho iyoyo yeLucky. Ndikati kuapiri kabhodhoro kacho makazokawanepi, nekuti muri kuti zvainge zvagara zviri muropa, asi chibhodhoro makazochiwana kupi? Akaramba kundizivisa. Dzimwe nguva aimbotaura iye achiti anobhururuka achidzokera kunyika kwavo kuMalawi, kana kuti aipota achiuya achizotorwa namukoma wacho uyo waaiti anoroya ing'anga zvekare ikoko kuMalawi. Akaramba kundiudza kuti ainge akachiwana kupi chibhodhoro ichocho. Ndakabva ndachizotaura nevamwe vakomana avo vadainge ndichiwirirana navo, vaya vaita zvekuba. Ivo zvavaiita ndezvekudai so, vaiti kana vakapinda mutauni nekuda kwemushonga wavo uyo wavainge vainawo, vaitoziva kutoti munhu uyo ane mari, uyo haana. Saka vaisazotambisa nguva yavo vachinetsana nevanhu vanenge vasina mari, vaingotsvagana nevanhu vane mari chete. Ende vaiva nemushonga wekuti kunyangwe vakanzi vari kutsvakwa nemapurisa, kutosangana nemapurisa acho iwavo, mapurisa aisatomboofunga nezvekuvasunga. Vaikwanisa kutoita nyaya nemapurisa kana maCID avo anenge ari pakuvatsvaka. Vaizoti kana vabva ipapo panenge paine maCID, kunyangwe muri mubhawa, maCID aya ndipo paaizotovhunduka kuti kuvakomana vaya vatanga tichitsvaka ndivo ka avo vatanga tiinavo. Ndo mushonga wacho iwoyo wavainge vachishandisa. Ndakabva ndachizotaura noumwe wacho, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachindibatsira neniwo mushonga iwoyo wavainge vachishandisa ndainge ndichiuda, kunyangwe ndainge ndisingaita hangu zvekuba, but ndaida mushonga weLucky because ndainge ndanzwa ndekungopedzwa mari nemapurisa kunyanya kumbanje uku. Ndaingoti kana ndikangohodha mbanje dzangu ndaiwanzo kuenda kwaMutare uko kwandaibva negrade rangu rakanaka, asi nguva zhinji ndaizongoita losi chete, kusungwa nemapurisa, kutorerwa mbanje dzacho. Ende dzimwe nguva ndaitotorerwa mbanje nemapurisa ekutoziva zvekuti vaiti kana vanditorera vaisamboenda kustation nadzo mbanje dzacho idzodzo, vaibva vazotonodzitengesera
vamwe avo vaiitawo zvekutengesa mbanje. So ndakabva ndachizotaura naye ndikamuudza kuti kana aiziva munhu anokwanisa kundibatsirawo kundipawo mushonga weLucky aifanira kuti ange achienda neni ikoko. Akandiudza kuti kwainge kuina vamwe gogo avo vainge vachigara kuMhandara vaikwanisa kundibatsira. Gogo vacho ivavo takabva tachizoenda kuMhandara kuya ndakubva ndachizonotaura navo. Vakandiudza ivo kuti hongu vaikwanisa kundibatsira asi mhiko dzacho ndidzo dzaikwanisa kuzoti netsei. Vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka pamba apo painge pachiri kuvakwa. Kana ndawana pamba panenge pachiri kuvakwa ndaifanira kuti ndinge ndichizoendapo ndobva ndachizonobayirira banga iro ravainge vakati ndinge ndichitenga bakatwa. Then ndakabva ndachizoita saizvozvo, ndakatsvaka pane pamwe pamba apo painge pachiri kuvakwa ndokubva ndachizonobayirira banga, asi ndakasarudza pamba pandaitoziva kuti painge patova nemakore. Muridzi wepo ainge achiri kungotatarika uye ainge asingagaripo, because vakanditi banga iroro unofanira kuti unge uchizorisiyapo kwemavhiki 3. Ndakati ndapedza kuita saizvozvo ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizoenda kumusha. Ndakaenda kumusha ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda paguva rababa vangu. Ndakaenda paguva rababa ndikanonokora ivhu iroro ndikageza naro kuri kumutsa mweya wababa vangu. Ndapedza kuita saizvozvo kumusha uko kwainge kuine umwe musikana uyo wandainge ndakatsvaka ari musikana webasa ainge achitichengeterawo amai sezvo isusu tose tainge tava kugara mumadhorobha akasiyana. Ndakabva ndachizomudzinga basa mushure mekunge ndati ainge achitishungurudzira amai, even though kwainge kuri kunyepa. Gogo vaya vainge vakanditi amai vangu vaifanira kuti vange vachizofa rufu runorwadza. Saka pandakaenda kumusha ndakabva ndazodzinga musikana uya webasa ndikabva ndati iye ainge achindishungurudzira amai vangu ndokubva ndamudzinga. Saka nagogo tainge takawirirana kuti mushure mekunge ndadzinga musikana uya ivo vainge vachazoita kuti muzukuru wavo ange achizouya, then ndobva ndachizoenda naye. Ndakazoti muzukuru wagogo auya ndokubva ndaenda naye kumusha ndikanomusiya kumusha ndikati uyu ndiye wamuchange muchizogara naye amai. Saka amai vangu vakaita sekunge vakatombonyumwa, vakatomboramba vakati kwete, kana ndichida musikana webasa ndichatsvaka hangu inini, nekuti handiti ndini ndinenge ndichigara naye. Saka ndinofanira kuti ndige ndichizotsvakira ndega musikana wangu webasa kuitira kuti nditsvake munhu wandinokwanisa kuzogarisana naye mune zvakanaka nekuwirirana naye. Uye zvekare chimwe chavainge vasina kufarira paari muzukuru uya wagogo n'anga yangu aitooneka kutoti munhu ane attitude, aita sekunge ane madhimoni, so ainge agere paari aitongooneka mukutaura kwake kuti munhu akachenama. Saka vakatomboramba, asi ndakavamanikidza sezvo ndainge ndiri ini ndainge ndiine mari. Ndakatoita zvokutovamanikidza kuti vange vachigara naye muzukuru wagogo vaya n'anga yangu. Vakagara vose kweabout 2 months, then ndokubva achizovaisira muchetura, but yainge iri slow poison. Amai vangu ndokubva vashayika. Amai vasati vashayika ndainge ndakamboenda kumusha ndikanokora ivhu paguva rababa randainge ndichigeza naro uko kwainge kuri kumutsa chipoko chababa vangu. After that ndipo amai pavakazoshayika. Sezvo zvainge zviri zvinhu zvatainge takaronga, ndainge ndakatotenga coffin racho iroro ratakazoshandisa pakuvigwa kwaamai vangu. Ndainge ndakagara ndakaritenga nechekare, uye zvekare ndainge ndakatoriisa mune imwe spare bedroom. Kana mudzimai wangu haana kana kutombozviziva. Zuva randakanotenga coffin ndakaita sekunge munhu ari kuenda kubhawa. Ndakazoti time nguva dzandainge ndichiziva kuti ndinosvika mudzimai nevana varara, ndo pandakazoita sekunge ndiri kudzoka ndichibva kubhawa. Hakuna kana akandiona ndichiburutsa coffin ndikanoriisa muspare bedroom. Ndokubva amai vazoshayika. Amai vakati vashayika tichingotambira shoko rerufu, ndakabva ndachizoudza mudzimai nevana kuti
ivo vainge vachifanira kuti vange vachifanirwa kutungamirira, because ndainge ndichida mukana wekuti ndinge ndichizokwanisa kuburitsa kofini riya. Ndakaita saizvozvo mushure mekunge mudzimai nedzimwe hama dzafanirwa kutungamirira kuenda kumusha, ndokubva ndachizotevera ndiine kofini uye zvekare ndiine madzisawira angu. Amai ndichinosvikawo kumusha, chitunha chavo chakabva chatanga kufuta. Havana kana kumbogara vaendesewa kumochwari. Veukama vakabva vati zvainge zvisingaite kuti tinge tichiviga amai nekuda kwechimiro chainge chiripo, taifanira kuti tinge tichitsvaka n'anga. Inini ndakabva ndati hakuna n'anga yatinotsvaka nekuti isusu tiri maKristu. Ndo zvinowanzokuita munhu anenge akaromba, anenge ohwanda nechiKristu, achiti hatingaiti zvakati nekuda kwekuti tinonamata. Zvechokwadi vamwewo vainge vachinamata mumweya nemuzvokwadi vakabvumirana neni kuti hapana patingaita zvekudana n'anga tichishungurudza mweya waamai. Amai vaifanira kuti vange vachingovigwa. Takaita makakatanwa noumwe munin'ina wangu uyo wandakazopengesa mushure mekunge taviga amai, nekuti ndakaona kuti ainge ari munhu ainge aine kakunyanya kuzivisisa. Ndaitya kuti ndiye aikwanisa kuzondifumura iyeye. Saka ipapo ndakamuudza kuti no, hazviite, isu pano hatiite zven'anga. Amai vedu vaiva munhu ainamata, vachiri vapenyu vainge vasina kana kumbogara vakaenda kun'anga. Saka taisafanira kuti tinge tichizoita zven'anga, because ivo vainge vatozorora mweya wavo wainge wadzokera kuna Mwari. Ndichiita zvose izvi kwainge kuri kuzvifaridzira semunhu ainge achiziva nyaya dzake. Takazobva kumusha zvedu ndokubva tachizodzoka kuHarare. Ndo pandakatanga kuvhura mabusinesses akasiyana-siyana. So kuzopengesa kwandakazoita munin'ina wangu, ndakaenda ndikanomutora ndikati, bamunini, imimi mugere kuno kumusha, apa mune mhuri yakakura. Zvanga zvakadiko kuti munge muchimbouya kuHarare ndikutsvakirei basa? Ndainge ndatogara ndataura neimwe n'anga, nekuti ukangogara waromba unotofanira kutoti unge uchitodhila nen'anga dzakawanda, uye zvekare unenge wava kutowirirana nen'anga dzakasiyana-siyana kuitira kuti zvinhu zvako zvirambe zvichingofambawo negwara rakanaka. Saka ndaiva neimwe n'anga yandainge ndakataurirana nayo mushure mekunge ndanetsana nemunin'ina wangu parufu rwaamai. Asi gogo vaive kundirombesa. Ivo vainge vasingazvifarire zvemunhu anoitira kupikira munhu mhiko dzakashata. Vakangoti muregerere, nekuti achitaura mashoko ose awo aakataura kwainge kuri kurwadziwa kwemunhu arasikirwa naamai vake. Chimuregerera. Ini mumwoyo mangu handina kukwanisa kumuregerera. Ndainge ndichida kuti ange achifa kana kupenga, nekuti ndaitya kuti anokwanisa kuzondifumura kuti ndakaromba, sezvo ainge andirakidza kuti iye ainge akangwara. Ndo pandakabva ndachizotaura neimwe n'anga. N'anga yaye yakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiita kuti ange achiuya kuHarare kuitira kuti mhiko dzacho dzinge dzichizoita nyore. Ndo pandakazotora munin'ina wangu ndikati, bamunini, uyai kuHarare. Munin'ina akazouya achibva kumusha. Ndipo apo nerimwe zuva pandakazoenda naye kumba kwen'anga iyaya iyo yandainge ndakataura nayo, akavhunduka akabva anditi, komukoma, mava kuitawo zvekuenda kun'anga? Ndikabva ndati hongu. Akanditi, ko indava? Ndikamuti ndichizokudaidza ndichiti uyai kuno kuHarare, pane hope dzandainge ndava kurota. Ndiri kugara ndichingorota muchembere, ende muchembere vari kuuya kwandiri vachiti vakaurawa nasekuru. Tainge tiina vamwe sekuru avo vainge vaine zvigayo zvavo zvainge zvakawanda. Saka vanhu vaingoti vakaromba. Zvaya zvaiitika kudhara kuti munhu kana akangoita mabhucha akaita mashops ake paGrowth Point zvotonzi akaromba, but vaingova munhu wekuti vaigona kuronga. He was a good businessman. Vainge vasitomborina kuromba. Saka ndivo vaingonzi akachekeresa hanzvadzi yake, akachekeresa hanzvadzi. Saka pamunini ndakabva ndavaudza kuti ndainge ndichingogara ndichingoona amai vachiuya kwandiri, uye zvekare amai vachindiudza kuti vainge vakaurayiwa nehanzvadzi yavo sekuru.
akarwadziwa chaizvo. Munin'ina wangu akabva ati zvino toita sei? Ndikabva ndati n'anga iyoyi ndo ichatiudza kuti tinofanira kuti tinge tichizoita sei. Takapiwa zvokudya, saka muchikafu chake mainge muine mushonga uyo wainge uchazoita kuti ange achizopenga nekufamba kwenguva. Takazopinda mudare, sekuru vaivai vakaita sekunge vainge vasvikirwa, but dzainge dziri nhema. Vakazoti taifanira kuti tinge tichizoenda musango, vobva vachizonotigezesa musango, nekuda kwekuti sekuru vedu yainge iri nhubu. Mushure mekunge vachekeresa amai, vakabva vachizomutsa mweya waamai kuitira kuti unge uchizopota uchirara nesu. Saka takazoendeswa musango muya muya. Mushure mekunge tasvika kusango kuya, ndokubva tachizotanga kugezesewa. But inini mvura yandakagezeswa nayo yainge ingoriwo mvura yepatepu, yainge iri normal, yainge yakangozanganiswawo nemazimishonga. Asi mvura iyo yakazogezeswa munin'ina wangu yainge itori mvura yainge yakabva mukugezesewa chitunha. Zvose izvi zvichiitwa tainge tichizviitira kuti munin'ina iye ange achizotevererwa nemhepo dzevafi. So takazoti tabva kuya ndokubva ndachizomutsvakira hangu basa, but ndaitozviziva kuti achashanda hake kwemwedzi mishoma obva achizotanga kupenga. Ende ipapo paakatanga kurasika njere ndakatozviziva because ndakatorota zvose zvaifanira kuti zvinge zvichizoitika. Akangotanga kungokomplaina achiti musoro wake wainge uchirwadza, akati musoro wangu uri kurwadza. Mushure mekunge atanga kurwara, ndakabva ndachizotaura nemudzimai ndikabva ndati motoenda nabamunini kumusha, nekuti inini ndainge ndakanzi handaifanira kuti tige ndichidzokera kumusha kuzonosvika iye achizonofa, uye zvekare ndaisafanira kuti ndinge ndichizodzokera naye kumusha nekuti pane zvainge zvichiitika mazuva acho iwawo. Each and every night ndaitoti ndinge ndichitoona chipoko chaamai vangu, ende ndaiwanzokuti paya kana ndakarara kana ndikamuka ndobva ndatovaona amai vanenge vakamira vakatarisana neni. Saka kuti ndinge ndichidzokera kumusha zvaisaita, nekuti ndainge ndiine imwe n'anga zvekare yainge yava kundibatsira, iyo yakati ndaifanira kuti usiku hwoga hwoga ndinobatidza moto ndichishandisa mashanga, ndobva ndachizotora madota acho ndomazanganisa nemvura. Izvi ndaifanira kuti tige ndichizviitira pamba pangu zuva roga roga rakasikwa naMwari kuzonosvika iye achizofa. Apa chipoko chaamai chaingouya chete, chaiuya hacho kwandiri, asi simba chainge chisina kana simba zvachose. So ndo zvakazokonzeresa kuti ndisazokwanisa hangu kuenda nemunin'ina wangu kumusha, uye zvekare ndaitya kuti kana ndikaenda kumusha ndaikwanisa kuzotopa mweya waamai simba. Ndakazongosaidzirawo mudzimai ndikati imi muchiendai. Vakazoti vavako ikoko ndopavakati bamunini kunoku vava kutorwara, ende vari kutorwara zviri very serious. Saka vakazongoita sekunge kutemwa kwavainge vachiita nemusoro ndo kwakazokonzeresa kuti vange vachizorasika njere, uye zvekare vainge vakambofambidzana neumwe mukadzi wemunhu apo pavakauya kuno kuHarare ainge ari wechirudzi. Saka zvakazongoita sekunge vainge vakagadzirwa nemurume wacho kwava kutanga kupenga. Ndakazoti vaifanira kuti vange vachidzoka, asi unfortunately vakabva vachizoshayika. Akashayika munin'ina wangu, ndainge ndisingafaniri zvekare kuti ndinge ndichienda kurufu rwake. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza. Ndakazotongoendawo kwava kunorakidzwawo apo paainge akaradzikwa. Akambozamawo kuti ange achimuka achinetsana neni achiti, zvawakandiuraya ko vana vangu vari kuchengetwa nani, zvawakandiuraya apa iwewe wakaromba, vana vangu vachachengetwa nani, zvawakandiuraya zvausingabvumidzwe kubatsira veukama, vana vangu vari kuchengetwa nani. Ndaimutuka, ndaiti pose pandinomuona kana ndikapepuka paya ndikamuona akamira kumbo emubhedha ndobva ndamupopotera ndichimutuka ndichiti, iwe dzokera kuvafi. Ndakazotsvaka zvekare imwe n'anga yakazondibatsira kutsipika munin'ina wangu. Kutaura kudai so mukoma, ndine monaki rakazara nemishonga. Imwe mishonga yacho handichatomborangariri kuti ndakanzi ndige ndichiishandisa sei.
nekuti ndaiti kana ndikaona chipoko cheuyu ndoenda kun'anga ndonopiwa mushonga, kana ndikaona chimwe chipoko cheumwe munhu zvekare wandakauraya kana kuti akaurawa nechikwambo changu ndoenda futi kun'anga ndobva ndanopiwa zvekare mushonga, zvekuti ndakagumisidzira ndava nemishonga yakawanda zvekutosvika pakuzotenga monaki. Saka mishonga iyoyo yose inogara mumonaki. Imwe ndiye kugezesa, imwe ndiye kuti ndinge ndichinwa, imwe yacho ndiyo yandakapiwa neimwe n'anga yekuzambia apo pandakamboita problem rekuita mapundu uko kunzira kwatinoita nako tsvina. Ndaita mamwe mapundu airwadza aipota achitushuka kobva kwaita maronda, ndaigara ndine mainfection ikoko. Saka ndakazoenda kuzambia. This was after chikwambo changu chabva mukudzipa vatete. Saka vana vatete vakabva vaita go back to sender. Go back to sender iyi zvechokwadi yakauya ikandirova. Musi wacho iwoyo ndinorangarira kuti wainge kuri usiku, ndainge ndichangobvawo kusvika pamba ndichibva kubhawa. Ndakangoona kamwe kamoto kainge kachibvira, magetsi ndokubva aenda. Kamoto kaya mukoma kakauya kakapinda mandiri, ndokubva ndatanga kunzwa mudumbu. Pandakaenda kuti ndinge ndichinozvibatsira kutoilet, ndakaita manyoka akandirwadza uye ndainzwa uku kuchiita kubvira. Kubva ipapo ndo pandakazotanga kunzwa kuti kwainge kuchirwadza, dzimwe nguva kuchiita sekunge kwavharika, ende ndaiti kana ndikabata ndaitonzwa kutoti kune mapundu ariko. Ndokubva ndachizoenda kuchipatara ndikambobatsirwa. Ndaisambofungidzirawo kuti zvimwe kuda yainge iri go back to sender yainge yaitwa nevana vavatete. Ndaingoti zvimwe kuda chirwerewo chiri normal, asi pandakazoona kuti zvainge zvisiri normal kwaiti kana kukapora ndobva ndarota vatete. Mangwana acho makuseni ndaimuka ndichirwadziwa. Ndipo apo pandakazobatsirwa nen'anga yekuzambia. Kuromba hakuna kunaka, ende kana uchinzi waromba dzimwe nguva unokwanisa kungopiwa kamushonga kamwe kekuti haungambofungidziri kuti ndokutorombesewa ikoko kwaunenge watoitwa. Seni hangu mushonga iwoyo welaki wandakapiwa, handaimbofungidzira kuti nerimwe ramazuva uchazopanduka kuita chinhu chinofema chinotouya kwandiri chichitaura neni. Asi chikwambo ichi pachainge chichiri 1 zvainge zviri 9, asi zvikwambo izvi pazvakazowanda zvapanduka futi. Ndo pandakaona moto. Nanhasi uno ndiri munhu wekuti kurara kwangu dzimwe nguva ndinokwanisa kuzotorara kana kuma3 zvinenge zvichingoya zvichingokurukura neni, zvichingotaura nyaya neni, ende zvinenge zvichiti kana ndikatanga kutsumwaira ndichibatwa nehope zvinokwanisa kana kundirova zvekuti haungamboparari kana zvakurova. Kuromba ndinodzokorora zvekare hakuna kunaka. Zviri nani kuti unge uchinzi unotambura asi uchingotambura nenhamo yako usina kuromba. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi kuromba hakuna kunaka. Apa ndinongorara ndakasvinura. Apa zvinouya kwandiri zvichiti muka tinge tichiita nyaya. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndatambudzika ndiri munomu munyika yevaturwa, nyika yeSouth Africa. Pamba patinogara, pacomplex apo patinogara, tinogara nemanigerian akawanda. Saka pane umwe wacho wandinotonzwa usiku hwoga hwoga anenge achiita marituals. Saka ndikudawo kuziva kuti ndingataura naye sei, because pandakambomubvunza kuti kochiko chinoitika mumba mako, nekuti ndinokunzwa uchiita sekunge unenge uchideketerera uchiombera. Akabva anditi iye anenge achinamata, but handisati ndakambomuona achienda kuchechi. Akangoti chechi yacho it is an online church and vanoita mablood sacrifices. Anogara achingoslota huku, kazhinji anowanzokuslota huku after 2 kana kuti 3 days. Saka akati it is an online church
handina hangu kuzoramba ndichingoenderera mberi nemaconversation, asi semunhu wekuti tinogara naye ndinotoona kutoti pane iripo, and I think kuti akaromba. Zvino ndikuda kuti iyewo ange achindibatsira so that ndige ndichiromba, asi ndiri kushaya kuti ndomutanga sei. Ndiri kudawo maideas kubva kwamuri mhuri yeZimbabwe, uye zvekare munhu uya wekuti ane mari anongoita mari akagara, haaiti zvemadrugs, haaiti zvemadhiri, anongoita mari yake akagara chete. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ya zvakangooma hazvo vedu we, ya pakaipa mafungawo here kuita marituals, mablood sacrifices acho iwawo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakabvisa nhumbu dzinotosvika kuma 18. Mwari vandiregerere. Dambudziko riri kuitika pandiri nderekuti ndinoona zvivana zvakawanda because ndakaita maabortion akawanda chaizvo, saka ndinenge ndichingoona tuvana tunenge twakawanda. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutongotuona live and direct masikati kana kuti usiku, ndinongotuona tuvana itwoto tunenge twakawanda. Ndainge ndiri munhu ainge aine musikanzwa kunyange pandainge ndichiri kuprimary school, saka ndakazoti ndatanga kutevera ndokubva ndachizobatira pamuviri ndisingazivi zvekare kuti munhu wacho ainge andipa pamuviri ainge ari ani. Mukoma ndakabva ndabvisa nhumbu iyaya, asi pamuviri pandakapedzisira kubvisa pamuviri ipapo mukoma Nashe, pane zvakaitika. Mwana iye ainge ari very special because ndakazama 3 times ndichinwa mapiritsi andaigara ndichingonwa pose pandinenge ndaona kuti ndabatira pamuviri, but nhumbu iyoyo I think kuti mwana iyeye was very special because ndakazama several times ndichingoedza kubvisa nhumbu yacho iyoyo, but zvichingoramba chete. Kudzamara ndazoenda kune imwe n'anga ndikaiudza kuti ndainge ndambozama kunwa mapiritsi awo andaigara ndichingonwa kana kuri kunzi ndinenge ndichida kubvisa nhumbu. N'anga yacho mukoma yakangonobata dumbu rangu ndokubva yatanga kundijunga netsvimbo, ndikabva ndaona yava kugutsurira. Akabva achizoti aikwanisa kundibatsira mahara because mari yandainge ndabhadhara yedare. Ndakabva ndadzoserwa mari iyoyo ndikabva ndapiwa imwe mari on top. Saka I think kuti mwana wangu ari kutoshandisiwa neng'anga iyoyo because pane zvakaitika. Ndakapiwa mushonga ndikanzi ndinge ndichinwa, ndikabva ndaudzwa kuti ndainge ndichazoita miscarriage after a couple of days, but hazvina kuzoita saizvozvo. Mukoma nhumbu iyi yakatokura. I don't even understand kuti chii chakazoitika because ndakazoti ndava kudzokera kumba kweng'anga yaya yekundibatsira yakatanga kundiita rafu ikanditi iwe ndiwe aniko, handina kana kumbogara ndakakunyora zita rako mubhuku mangu. Ndikatorakidzwa bhuku racho iroro rekuti kana wasvika pamba pavo uchingonopinda mudare chete uchingobhadhara vanobva vatonyora zita rako kuti wakauya ukabatsirwa navo. Vakabva vanditi iwe handina kumbogara ndakakubatsira, zvimwe kuda wakabetserwa neimwe n'anga. So I am very suspicious kuti sekuru ivavo vanenge vakaona kuti mwana uyo wandainge ndakatakura ainge aine zvipo zvake kwava kundibvutira mwana wangu, and handina kuzoita miscarriage sezvavainge vakandiudza kuti ndo zvainge zvichazoitika. Nhumbu iyoyo yakaramba ichingokura until ndava mu6 months. Ndainge ndatoitawo give up. Then there was one night ndakati ndakarara ndakarota vamwe varume vainge vakawanda, handina kana kukwanisa kuverenga namba yavo.